Pane maposta ati one day andikusangana nawo tiona vanhu vachicriticize zvipfeko kana vachirumbidza zvipfeko zvatakaona zvakaitika paweekend apa. Vanhu vakauya vakapfeka green kepe cultural clothes vachizorora. Ina handizive vanhu vacho vairorwa ndivanani, but hanzi mbinga, and they looked like mbingas zvesure. Mota dzavaifamba nadzo dzanga dzeingaunu, right? Problem haasi muchato iyoyo, problem haasi maroro iwayo. Problem yandakuona maposts akuitwa in relation to that. Vamwe vari kuposta vachiti varume kuZimbabwe hamugoni kupfeka, munopfeka mazibhachi ari oversize. Honai vabuya ava vekuNigeria vanga vakapfeka green vachimecha zvinhu zvinobata mashoulder. Inzwaika ini mondiziva, handifariri kunzwa vanhu vekumusha vachitarisirwa pasi, even though tagara tiri pasi hedu. Tu kana Zimbabwe ichidyiwa sezvayatoita izvi hazvindifadzi, even though ndagara ndichiziva zvangu kuti Zimbabwe nemanhu itimu dzekudyiwa, right? Vamwe vanhu vanoposta vachirumbidza vamwe vanhu as a way yokubhula vamwe vanhu. Yanzokorera futa umwe munhu anogona kuuya kuzorumbidza neighbor wako as a way yokukubhula iwewe. Kandipa explain futi. Vamwe vanhu vanogona kuita post yokurumbidza a certain thing iri way yokukushora iwewe indirectly. Maposti mazhinji andiri kuona ari kuita senge ari kuda kucompare muchato wakaitika previously, urooro wakaitika previously, ende vanhu vazhinji vanozviita iwawo mafans emunhu iyeye wakakuda kutarisa pasi nemunyati. So niwa mafollowers anofollowa ningi, handidumisa mazina vanhu, ndoanouya otaipa hai kundokunonzi kuchata chako chako ndokusaka kusiri kuchata chako chako ndokupi. What people are trying to do, varuda kutry kudena umwe munhu akazviitira muchato wake 2 weeks ago or akazvirorerwa a few months ago. Tikatarisa hembe dzemunhu iyeye achiroorwa, they are both Zimbabweans vakaroora in a nice way. Tikatarisa design yezvanga zvakapfekwa nemunhu akaroorwa vachibva kuAmerica zvangofanana nezvakare zvakapfekwa maNigerian, changosiyana ikara chete. Vanoti ndonyeba endai munotarisa. Mukoma vedu vakaroora from America vaya vakangopfeka similar design yakango similar to design yakauya yakapfekwa nevakomana vakabva kuNigeria vanhu vakapfeka. And also tine system yokurwisanisa vanhu, tinoda kucompare class dzakasiyana. Unoona munhu achinotora munhu ari kugokwe kuzumba, hamugoni kupfeka mabhachi. Hune munhu akapfeka Zimbabwe akapfeka bhachi, wotora munhu abva kuNigeria celebrity. Usacompare macelebrity nevanhu vari ordinary. Vamwe vanhu vari ordinary munoona akapfeka zvinhu zviri oversize, it's because they can't afford it. Vamwe vanhu vari ordinary vamuri kucompare navo vanhu vari kuNigeria vari kupfeka zvinhu zviri oversize because tinenge tavapa isusu tiri too big. Vanana bhuti vavari kuUK vanopfeka size 36, votumigwa bhachi kumusha iye achipfeka size 32. Haangarira sezvo bhachi rakanaka. Munhu unopfeka nokuda kwokuti haana kupinda. Imi munoasuma kuti munhu akapfeka zvinhu zvese nokuti akaenda kustora akasvika ndokumbirawo size 10 iyo ndipo oversize. No, that's where you get it wrong. Sapanda intelligence apa kuti tidziwe kuti before you criticize munhu mucheno wake kana kuti zvipfeko zvavo pakuroorwa kwavo, tangonzwisisa kuti vakanotenga vega here kuti akatengerwa. Vamwe tine vaningira kumusha togona kuvatengera zvatete wana zvakachipa muchari shop kana zvatete ngwana kuti ndakutengera suit yemuchato. Saka suit yacho inogona kusanomukwana because
yatengwa nemunhu not according to body yake but tatenga in according to what I have in mari yandinayo ngandika andine musuti yandinayo ndakukusira mfano apa takasiyana height takasiyana weight saka stop criticizing nokucompare maZimbabweans nevanhu vanenge vauya vari macelebrities kana mada zvokucompare vakomana vegreen vaya tsvakaiwo class yavo vana Ginimbi wedu class yacho akafa mungadai mamucompare naGinimbi because ndo level rana Ginimbi haungatori team iri muPremier League Man U unoicompare neshavani Shabani Maini ndo zvamuri kuita izvozvo saka kana mada kucompare macelebrities compare macelebrities acho nelevel ravo reuselebrity because mamwe macelebrities havasi macelebrities vanhu vanongori famous. There's a difference between munhu ari famous nemunhu ari celebrity. Izvo zvinofanirwa kuzviziva. Vamwe vaimbi vamwe vari famous nekuacta vachiimba saka zvakasiyana. Haungatori Oliver Mtukudzi unomucompare neumwe munhu anoimba anoridza mbiri asingatozikanwi. Unanga compare vanhu ivavo vasiri pasame level. Number 2, kana iwo watanga kucriticize zvipfeko zvevanhu posta murume wako first, posta hama dzako dzese first, because ukauya uchiti maZimbabweans agona kupfeka tetodaona iwo wakaposta baba vako vakamira vakagona kupfeka, toda kuona murume wako iwe wachona kunyika kwawakanoorwa ikoko akagona kupfeka, nokuti vamwe vanhu vanoita senge vasingachade maZimbabweans but vakashaya maZimbabweans avai anaivada. Dzimwe dzenguva munoroorwa imimi sada pretend munoroorwa nevanhu vekunze because vekwedu havasi kukudai kana kuti vekwedu klasi yevekwedu mashaya not urudo rwakamira so guys. Une munhu waunodai wewe but munhu waunodai yeye anofanirwa kukudawo bheki. Saka dzimwe dzenguva unowanza kuti unoda munhu iwewe but munhu wacho naye asingakude wozotanga kuti handinyengwe nemazimba haina ndideni nemazimba ndani unodana nemazimba but mazimba haunoda iwewe haasi kukuda. Type yemazimba yaunoda kuendera iwewe iyo haikude. Saka wazongosangana nemunhu wokune imwe nyika anokuda then wakuda kungoonere unongoti vanochena vanhu kunyika yekuti vanogona bonde vanodini ndime mangotaura zvenyu but dzimwe dzenguva techizvona even kuri kuti unoda maZimbabweans achona ivo vanokuda here